Chikomana, azinazo lavo ndikuti pachena. Azazotangisa. Kuti kujenga kwanise kuja pachena mkazi wangu ndokuti mkazi ndakundika. Echo kwa chanja ndikuja pachena bambe pachana mrodini mkazi ndakundika. Andichada nochikonzero zvekuti uyu mukadzi ari mugone. Hai. Pandisika mugone ndokuti ina anondituka anotaura nyaya kuti katikira netse anotaura kuti kumwa mushonga. Kana mugone. Start. Sausa ngozi. Aini ngozi atsira. Ataro. Muruba ashaye kutaura. Ataro kuti mataura kuti amaya akurazira. Ndizo chera amaya anobika. Ndavanotara kuti kadzanga mwakuto ndakambwala azvirewo kupera mwakuto. Ndinowangu kugara kwese kumashure utegara pano. Ndazotanga kuexakura fuko yenge aendesvika apo. Wakapinda mama unhamba anenge akati wandei phone manje. Vanati daire munhu zvikanzi munandaire chi munhamba. Ndakatanga mudaire iwe itai baba vatari kuti haro mobva kuti ndiani. Pamwe inenge iri hama yashandisa chi munhamba. Ndikawadaira munhu yanga munhu wechikadzi. Tukanzi imi ndimiani kumuramba mukunifonera imi. Ndimiani. Munhu wakada chifonera kati handide kuno makasika kuita sei? Kati. Wari pafoni padafoni ina hana kuti haro. Ngapa ndaisa foni yepachi panzira. Ndaisa foni yepanzira mukadzi yakabata ukanoona chikufonera kuti handisiri. Kandifonera futi enda nditsvaki. Ndakabata foni. Wewe unoonga kabva. Agubuka kudaro akati tasvika kumba. Saka ndakuda kuita zani mazona kana unhamba yene amara unhamba wai apo namba dzene apa ndadzitora manje ndadzinyora chipepa chienda ndikanyora chivana kokanda uko takagara chingwenetsana afafu kuitozvipera papashomboyo vaishombozoza tagara takuchikora foji achikutaura nyekuti pambai pamugati akadzakera sei akawana ibasa rifambi sese mone kuti ndiora vanhu velega vasingai ini zvebarika nditesei handizvikwanise ekutara kurusei ikasemuke kusei akatombosvika umwe munhu akavatsura kuzanga idzi nyaya dzinotaurira mubabavo asi aingotaura kuri kusei nanheto dzangu ndiyangu asiri ati munhu ndiye munhu vari kungoramba achishambidzana naye munhu takatodzika naye project atomubhadhara mandari ndofunga ndopawakatora kondakti yake munhu yakaenda kwaakaenda tikapa kutengesa foji ndopawakazoita oni nemunhu upi nemunhu yeye ini ndanga ndatsvaga namba dzake dziye vanhu vanga dzakafananidza ndikambotora dziye vadakomuniketa naye chitati paaiuya aiti aramukoma aiti mukoma inini achikupichi aitamei ini ndarisazviziva saka pakudaro pekai inge vanatsvaga namba vandafonera ndiita sekuti ndimufeni yatodza zvishwa paamiri apo murume anga asika kumbatenda paya ina asikuzangekumba kwaaya vandafona mushemushe andotete ndakatanga meseji tete muri sei angaipinde vandasenda meseji ndi maifeni muri sei vadaira foni dadaira foni yedu pandikatoka kuzapaya tindafunga muri sei utakuita zvekujoka panguva iyo zvakarika manheru bvandifonera tikanzi mafonera amaite mimi munenyaya apa wanga atori mumwe wakazondibudira pachena kuti wakataura nayewo ndantori tikanzi makutaura nyaya ndikati ayewa ivo nyaya ndikuziva kuti iwoyo urati amanyini vangu vachikana iwo urati amanyini vangu iwowo uye usaite sei usazvivanze kuyetigara pane kuti iwo ugare kusaiti itaura naye tikanzi aiwa nyaya ndichichichi hakuzvana vangonetsana yangupedzana abo tiseka zvakatafuni mangwana museri makakafuma achirwara Katika zifoni yao kana wakatenda kwa halazi kwa foni nanga tu kata foni sasa message awatini kana foni kuna ile msikana ile kati mudzi roba kuita zimwana ari kuwa kata foni paka taka ututu kazi message yake ni nani tanga udituka akandituka ndandi na mimi ngwa ndandi na akagara takachema timshauri akasenda message akidiki akituka Kaya marozo ndijairira ya mfure ndichi nzamsema nemurume kuti macheke akatawa pakawanda andinala ngeke mfuka nekoti please usandira sei usanditukawo amsijana ukuthi ngangochitengeka zvakadaro Dasa kunokata
ndikaenda kumakwavo ndikatiteri inini uyu munhu ndoandaziva akudananaichi nemurume wangu ndira kuti zvide pachena undandatononza ndakundaperi nda kuti zvide pachena tete ava vabva vamufonera zveshuwa wakafana nefoni yangu zvikanzi aiyo ine handikupindure pafoni ipi pafoni iyi handikupindure pafoni iyi handikupindure pafoni iyoyo ndafone nefoni yake kuti iye uyu manje anzi ndachimufonera nefoni yake ndiye musikana Tony Mrs. Mama isere kune munhu ainenda kana kusingazvizivi haazozera ba pakushudza nakomba ukazoona o nasi aronga inoinanya haya apa ndizvaisonizwayo kama kuti kudii pavanoavira haya tinoda kuti muda zvisina zveye kuti achatudi zvimwe kwetinoda kumunda iye vese tinovata Ngatingaverenga. Kuronga zvinotoda kuti achipari unoita chipari uchiramba unongoramba unowana pazvikazonyanya kuti zvizoita hati pakuti ini ndizoti mukadzi ndamukundikana ndokudaiso akandidzana pakati kunetsana kuti inini shamwari hazvishamise kukuramba iwe noti iniyo murume wangu wokutanga ndakatomuramba ini ndega murume wangu wokutanga ndakatomuramba ini ndega saka hazvishamise kukuramba ndimazive ndochandokedza kuti wazacho muno mukadzi yachangokusiya saka iwe akauya uye akati ndinonomwa mushonga unobva muramba pamusoro nawe iripo tiri kuti isu kunetsana kwedu nomukadzi kwanyanya tatenderera nguva refu tichinetsana ine mushonga iyoyo ine kutaura zvimwe zvinhu zviri dhipi zvandisingawirirani nazvo ndosaka ndiri kuti ndagundika ndino wani handina mwani nai asati atisvika mumusha saka paiwe uchautarirwa kurambwa nemukadzi mashoko akakuti watina pamusoro ichangamiri hapana asingazive zvinoita mukadzi kana achinge arunguka kubva pamurume achitaura mavhu yakadaro ini zvokuitwa sezvo pamberi pangu handichikoni ndosaka ndadini ndakundika iyi foni yake ichandipaafoni handizive pini yake foni yake mane mwezi weshe akandibvutira foni iyi ndichida kuiona foni iyi akandibvutira kati aubate foni yangu iyi inonzi cellphone wazinzwa waenda kuti patikuenda kudarama umo wangu unobva kuzuri topana nguva yekutaura iwe wakataura anoona tokaurikuwango kutaura kuti kouripedza inini ndotaurawo ndopindirana mune zvakaita zvakanaka uyu mukadzi ataura marizini ake kuti ini zvandiri kurambirwa atonongodza iwe taura chaukunatsoranga enda pane poindi kuti mukadzi uri kumurambira chihure mukadzi uri kumurambira muno zvinotongoti aine mapanje ada kubvotasa pasi akuzakuteerera ngati mukadzi uyu inini handimugone pazviri kubvira kuti handimugone mukadzi ndakamutsudza chinhu haanzwisise okutanga ndakamutsudza ndikati usapinda mumagrupu emafoni akapinda mugrupu emafoni akaridirita anditika kwachitu indisipo akapinda futi mugrupu rechitu revarume vasina vakadzi nevakadzi vakanga akuaprocha munhu mukadzi wangu vakapishikirana kuti kainzana chitudzi ini ndosanga ndakutsvaga foni yake kubva ipapa akaisa paswedi asingazivi uyu mukadzi uyu haisi nyaya yemukadzi mukadzi mudiki wamaimejisoona baba kuitaniwo ma 5 years 6 years 6 years atanga kutadzira sterling
Takabvira kaenda ingoshingira ngekuti makabvira kare tikadzana. Ingoshingira zvapera. Unongosina kuti arosi wakamuroverera mukadzi. Zvitori nani kuti ndiite rosi ndisina ndakasara ndisina chinhu zvinoti nani. Atora kuti wakamuroora here wese kuti ndakabvisira mari akapedze nguva mukadzi wambe wakarohwa ine anozviziva zvisizvo kozi anoziva zvesvi mahambe makarohwa ndozvakutaura kamunhu iye mataura akatandikaudzwa aihe anoziva ati iwe wambosiwo wakasiya imba kuchinga kwakubva saka iwe uri uri saka inini ndinoda kutopinda nokuchipari ichocho nditochichitoo kuti ndinoda kutopinda uyu ndozvari kuedza kutaura yako saka inini kana munhu akutuka uimba ari mukadzi wamwana kaudzwana saka mai inini pambacho ukuona murume ane confidence yokuzvi kutaura iye ari ane confidence ndakuti akataura bhatasa ake pasi ndikadzisita sei dzidzike mutsoka but manje ndikarambe ndichimanikidza munhu ndamukadzi wako yasingadi bcause pane sentimenetasi ati mukadzi wetomuda vese vari vaii atitaura kukuza vasidzenga that means muroora munyowani vanomuziva saka iti hatikuwesa nguva tita nemukadzi munyowani muziva saka munomudika nasiri mumusha ndomubvunzo wangu kana asiri mumusha moti vese vari vaii zvinorevei dzidzai nyaya idzi nyaya dzisi dzatikutuka muno kuparadzwa nevanhu voukama hamai murume kuti hamai mukadzi inoparadza musha adhara budisai shere kwemwana akupai idzorerei mawainanimi aya baba atambire shere vachakohwa shere ada vape madzimai ndakundikana ndoda kuti ndandikugonei kuti munoda kuita zvinhu zvisingawirirani neni munoda kumwa mushonga munopinda mumagurupu evarume vasina vakadzi muchipfimba ndakundikana neni vachamamada garaya muchaenda kupaibaba uyu munogoneka here vanogonekera munogonekere wazvauzere kurwara wawaifundirwa wauzere kurwara pamusoro chakaviri zvese zvandingakwanise kuchazviramba nokuti uyu ndiye mukadzi wangu inini ndiye akatsvaga nhamba dzaakawana akabata uyo nouyo vakataurana zvakataurana zvasingazinei inini handichazvikwanisa kuzviramba kuti ndandisipo here kana kuti ndakandiripo ndanoenda kutenderedzai ndakugamuchirisa zvazvino nyarara wazokutaura nyambachiriri iwaona zokutaura nevapapaboichereri saka kwararo vanodya mari yefodya ndangada kuhara kazvakatisiera kuhara ende munhu aihwara kuna asekura neiko ndovanga ndakaenda kunorapa ndaihwara Baba useko bana ngero. mwana Wo to kuni ne baba. ini jangan beda kakak dari ba jagonya daru mana muka untuk orang lain yang barikan mengkuji muka itu barikan mengkuji barikan kita kadang-kadang sudah mengkuji kau jadi sudah bui kalau sudah mengkuji orang kapan kita tahu ini macam ni oh ini mana aku mana kata ni Mozora, Moshana. Ada kami. Namba itu munayo. Memang munayo betul. Namba itu kalau mahu naik cukup kan. Ini kau cuma nama. Karena kalau pulsa isi nasi, karena bas. Ini nombor yang station. Kana gonzo chairo richingetika zvishukushairo zvepaka chikamu norinyora herenyu zvinogova muno pachena saka chaicho nyaya yekusa ukabva panyaya dzinotora nyaya zvinozonatizvara
Tonishamisa kuti munhu anipanda vakadai kuti vanhu ndakabvisa mumbe. Bonano. Nomumbe yakabvisa. Yasekasikurwadza. Sakurwadza nokurapa. Waitondimisa ndobvisa mari zvinoitaita mukazira zvokumuka. Waitondimisa ndaenda kurapa. Zvazvanakira ndezvekuti mukomana makuzoza kutaura. Atinizi mari iyo iripo. Saikuribva makwira dadei. Mari yacho atonayo kugara. Alright, enjoy the same.